chishamiso denga rine misodzi ndiko kutaura kwemudzimu neera vapenyu vagere kumuteura izi ramatare rakati ityai kubuda kwezuva Emmanuel ari kuuya nekubwinya kwababa nekwengirozi zvaireva endai munochengeta zviriko nezvitsividzo vatendi vagere pamuchinjikwa mudzimu neera wakati vana baba nana amai zvandaona mabvire zuva mukomborera ari kuuya kana muchinge makara pazviriko nezvitsividzo muchaenda kunokomborerwa asi nhau yangu huri iri kuvaprofiti vari kutumwa nemudzimu unoera muzuva ranhasi muri kutumwa muchiita mashiripiti muchiita zvisingarurame zvisingadiwe nababa muchiunganidza vanhu nemakora muchiti manzwa mweya mutsvene izvi ramatare rakati ndataura nemweya yanachaminuka nayanagondova pano pasi saka yakazorodzwa ana baba iyo ndime yamuri kutsvaga hamusi kutsvaga mudzimu unoera muri kutsvaga mweya yanachaminuka yekutaura nayo mumagungano izvi rakati kudenga uku kune jeri guru rasiyana nemajere pano pasi amunoona cvtv muchidya mugere mukati mazviri asi pamuchaenda kunoparira nyama nemweya apostori kuri kunzi kune mutongi wejudhiya anenge akamira kuimba yevanhu vatema ndipo pamakanzi muchabvunzwa tsananguro muna isaka nyika ichitongwa neropa najesu saka ropa richatongwa apostori riri kunzi ngarirurame vatendi vamwari kuti pamucharongedzwa kunaka kumumbiri yababa mugova nekuchengetwa nehondo hwehwai izvi rakatema pakati pemba yevatema rikani ndine hurombo kudzinza revatema riri kutsvekedzwa pashanu richienda kumangondo ndiri kuti vakomana dzoredzanai mumavambo dzoredzanai pachokwadi chababa denga rakati winini yesipati ndiri pedo pedo nemi zviri kushamisa denga pakati pekunamata muchitadzira ngirozi dziri chikuonai ndatenda ana baba ibvai ipapo ana baba endai munodzora vanhu nekuda kwamwari endai munodzora wai nekutaura kwakataurwa nababa Johani musaende kunobata anonzi makora epano pasi muchishevedza kuti matumwa nemweya mutsvene baba ari kuti kwete kwete hamusvike kana muchinge madaro haleluya.